salibona nebizo lami ngu-DJ Spark Zimbabwe ndayane nyaya ikuthi kama streets nyaya yatanzi kuma streets ikuthi kwane mu-artist anonzi Didzaman akunzi iye akanobhadhara rora kune mwana vaMarabha because ndifunga pano mandeza kupfuura patakanzwa nyaya itaurwa ende takazonzwa futi Marabha achitaura iye kuti Didzaman iwewe siyani mwana wangu so wangu vari mururu saka tinoti mukomana anobvisa $100 yekuti arore mafanikizo singazive kuti Marabha aitambiro sei nyaya aitambiro sei mari yacho kunzi $100 guys $100 inoshande chii saka mukomana anzi anobvisa $100 pamwe maybe $100 yekuti $100 yematsvakire nguru handichazive but tamonzwa isusu kuti aida kunoroora ne$100 saka kuna vasingazive zvavo vasingazive kuti mwanasikana uchakutaurwa ndeupi mwanasikana ndiari pascreen apo Didzaman ndofunga ndiye ari apo pane picture iri pascreen aina Marabha saka amene zviri kufamba sei asi ndo manzwiro ataita isusu kuti Didzaman aenda kuairport akanobhadhara roora kune mwana vaMarabha ende abhadhara $100 tisingazive kuti boy anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Kachungone business sakoda kumaketa pa Zim Reality ITV tibate pa number dzinoti 0774045235 ndizo number dzinobatika anytime any minute pa WhatsApp pa calls. We're there, we are available 24/7. Thank you for